Nyaimwe yatakanzwa yekuti munhu anogona kutorwa oiswa mubhodhoro isatinatsonzwisisa. Mungada kutitsanangurira kuti zvii chaizvo chaizvo zvinenge zvichiitika. Sekuona kwa muri kuita ikoko. Nhaurwa idzodzo dziriko uye tinodzibata. Kune nhau dzekuisa angava mudiwa wako mubhodhoro kuti aramba achidaiwe kana ari munhukadzi kana munhurume kuti asawana mumwe waanoona asaramba achiona iwe badzi. Kwoita vamwe vanoda kupinda uri ushereketwa hwokuisa vamwe paruramo mubhodhoro kuti vamwe vasarurama upenyu hwakanaka. Asi pfuma yashandwa nauyo norose riri kubatwa nauyo rinenge richiuya kwaari oshavirwa nekuti uyo akaiswa mubhodhoro haana chaari kuona kana kuziva. Zviro zvose uri kuonerwa nekuzivirwa nauyo akakuisa mubhodhoro. Saka zvinogadzirika uye zvinofumuruka kana wakanzwa kuti wakaiswa mubhodhoro uye takaongorora zvechokwadi kuti uri mubhodhoro. Asi isu tinonyanyofamba neavo vanouya vachida kugadzirirwa zverudo vanoisana mumabhodhoro panhau dzerudo. Aiwa idzodzo tinodzibata zvizhinji. Alright. Saka zvinhu zvinotoitika zviri kutoitika uye zvinotoitika nguva zhinji. Alright. Ndabva ndapererwa Sekuru. Kuti zvakadaro zvinoitika especially pamuri kukonfirmawo kuti munotozvigona. So kutorawo toti bhodhoro rero ratiri kuone. Atori munhurume akaiswa mubhodhoro iri. Wamuri kutoona iyeyi kuti anzwe kuda kuramba achifambidzana nemudzimai akamuisa uvu. Ende mudzimai wacho ari kutokonfirmawo kutoti vari kunyanyisa rudo rwuku. Ende runo ruri kutonakidza chaizvo kwavari ikoko. Alright. Aiwa tikatregai tiibvunze nyaya iyoyo. Sekuru muchiri ipapo zvakare ndoda kuti ngobvunzawo zvakare kuti pane vamwe vanhu ane munhu asiri kumupfimba musikana uyu. Mweziva kuti vasikana mazuva ndopa vakuzamawo kupfimba asi ane munhu waari kuda asi asiri kumupfimba. Munogona here kumubatsira munhu akadaro? Ndizvozvo, tine mishonga yekuti unogona kutsenga uenda kunotaura naye kunyange parunhare chaipo uchitsenga mishonga iwowo. Mazwi ako anotapira, mogona kunzwanana. Kana kuri kuomba kana kuvaka rudo, movaka rudo. Ungava munhurume zvaakuitika hazvo kuvanhukadzi, asi varume ndo vainyanyotyira kure kuti aiwa kachibhebhi icho kana kuti chimoko icho ndinochida. Asi kuti asvike pedyo achityira kure, zvino tine mitombo kana kuti mishonga yatiinayo yekuti wakataura nechibhebhi kana kuti chimoko ichocho munonzwanana, chonzwa kukudawo sezvaunonzwa iwe. Alright. Aiwa tazvinzwa Sekuru. So kune vese vanoda kubata Sekuru, nhamba ndodziri pascreeni, makasununguka vabata motaura naSekuru mobatsirana, mobatsirwa kuti upenyu hunakidze, upenyu huenderere mberi. Aiwa tinokutendai Sekuru nemukana uno wamatipa kuti tinge tiri tinokurukura. Aiwa tinotenda.